Right, ma streets e social media nasasi ma streets nasasi ma streets chaimo muno muguta re guru re Harare ndine shamwari yangu iri panapa eh shamwari wakadizwa ah bo mudara handiti ndoda kuti utaurise mbicha nani ehe unonzani uye zve kumusha kuende kupi ndonzi Michael Kangasa kumusha ndobva kufela bus fela bus all right ungada kuti zivisa kuti chichakaitika chakuti uzopera wa muno muguta reHarare uri panapa pabhesi pa unogara chakaitika mudara kwandiri ndinotori kumusha uko because mudara namomzi vakatosiyana allright taita kuenda nogara namo mudara tidzoke kuna momzi allright saa time pandinotori kumusha ndainzina na mari yekuti ndiwane transport yebhasi allright ndava ndafudza mombe nechifudzira ndevafarira kuana 10 dollars Right. Time papo pa month paya kuenda unopera kune zvipafana zvandaitamba nacho yebo zvava nambo dzoti zvakaba mari zvava zvandonzera kumagrosa uko tava taenda kumashop uko ndiri kumusha allright afana vatanga kutengera maspeaker ndava ndapiwa mari 60 dollars allright vanga vaba mari vapana mari yacho chenzi yabiwa chikunzi 200 allright vanini vanda vatengerwa speaker ndikapiwa 60 dollars ana zvofunga kuenda kumusha uko kuna moms Alright. Ndava ndakwira mota ndava ndauya. Ndokuya kwakaita kwara. Alright, ungoni makore mangani uyezve iye zvinowa nemakore mangani? Ane 18. Alright, pa time yacho aiva nemakore mangani? Ane 17. 17, kuri kuti ane 3 years rumuno muHarare. Ah, ane 3 years. Eh. Wane nguva yakariba sei uyu chigaro? Ah, 2020. 2020. Alright. So apa ndezvipi zvaungati unoshuva? Kuti zvinge zvive zvinoitika kupenyu wako. Iye zvino. Ndingati kudi shona inokunetsa kai. Shona inokunetsa tingaregandizama hangu chindevere kuti wena ufuna kuti kuenzekeni empilweni yako kwa manje. Na mfuna ndingodiswa pera mtaro kuti ndingkurumirira marande ka ngale mbuyere kumwana kumama pera mleka. Oh funa yesi kuncedise kuti uye si kumama no baba. Ndidzokere kuna momzi. Alright. Saka tikawana vangati batsira kuti unge uri unodzokera kumba tinozama kutaura nevabereki. Yone zvawakatadzira vabereki here zvaunozi. Haa ana momza nambotadza. Kumba huna chawakakanganisa. Zvekuti kuti unotoda kutodzokera kumba. Ndotoda kudzokera. Inauti pandaifudza kumaprazi uko chete. Alright, waifudza kumaprazi but vabereki variko. Saa unoshuwa kuti udzokere kumba kwenyu. Alright. So hama dzangu kune vanda kubetserana nemukomana ari panapa kuti ange ari anodzokera kufila bus. Makasununguka kuti bata panhamba dziri pa screen vanoda kusponsor rwendo rwachona tomudzokera naye kuvabereki tino nzwa kuti vanotiwo kudi nemwanakomana wavo uyu handiti ndezvipi zvinoitika mustreet zvaunoti ei izvizvi ndasangana nemachallenges anorwadza mustreet mudara ndine challenge ndakatoiona chete vanhu vakambonibudikira ndakarara pachiema allright vanhu vava vanga vatori 3 vavasvika vakamira pandaenda ndava ndamuka ndikatipo vakanyarara ndava ndachinja ndikaenda pane tan pamarobot apa ndikazvaona vachifamba pamarobot mausiku jekuma 3 paya allright ndava ndati ndichifamba nekuseruko ndava ndavasvikira vakamira mroad paya ndikavabvunza kuti mukuda chii vakanyarara pandaanonga jina vabva vabudisa mabanga vese ndiko kutoti mhaisa kwangu ndokutokudzingirira vachida kubacheka nemabanga chero kutofamba chero mausiko zvino handichagotyo zvangu ndinozodafunga kudzokera kumba wafunga kudzokera kumba so uri kuda kuti ubatsirwe kuti ungodzokera ako kumba ehe muri ezimbabwe ndinokumbira kuti tinge tiri tinobatsirana nemukomana kuti ange ari anodzokera kumba anouya afunga kuti bheta ndidzokere kumba kuna vabereki kuna baba namai ehe ndinokutendai muri ezimbabwe nokutendai muri Saint TV nesupport yese yamunotipa ehe pano pa Saint TV chiti chi much love.